24 August azvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndava ndine nyaya panapa nhasi iri kuvhundutsa vanhu vakawanda vambotanga vachifunga kuti mafanizi, but ndo zvinhu zvatopo paground ipo zvinezvi hazvina kumira zvakanaka. Tanga nekunaka this video kuitira kuti vaboikane. Nyaya iripo panapa iri kuvhundutsa vanhu ndeyekuti kuri kunzi kwana mambo agadzwa aenda akanowina court case. Mambo uyu arikunzi ari pamusoro pemachief ese. Saka tingangoti muchidimbu tinenge tane mumwe president muZimbabwe Kabisira. Ndo situation yatopo iko zvinhu zvibodza kunzi aenda akanokuchallenge mumacourts ndobasvika akawina. Saka parikunzi munhu mutapa ndo arikunzi ndiye king munhu mutapa. Ndo nyaya iritoripo iko zvinezvi, nyaya iri mudariro, nyaya iri kupisa. Vamwe vari kuti zvoni patorohwa shabangu part 2 yekuti vakwanise kupinda vachinodhila nemachief, because kana pakanzi pana mambo mukuru it means anenge atone simba kana rekumisa kana chief asingade kuti iwo ndogona kumisa, because patona mukuru wemachief. Ndo nyaya yandiri kutosangana nayo panapa. Ende chimwe chinhu chinoitika ndechekuti constitution yeZimbabwe haikwanise kurekomenda kana kuti kurecognize King Tapa nditi, but iye arikunzi aita se awina. Ndo pari kunetsa ipapo, ndo pari kunetsa pakuti iko zvinezvi I don't even know kuti ndo strategy 2030 yacho yatotanga kurongwa kana kuti strategy kutonga kusvika mumwe munhu afa yatotanga kurongwa ere papapo. I don't even know kuti zviri kunyatsoreva chii, but ndo matsamba acho ese ari ipapapa, ese amuri kuona ndaisa pascreen nayo ndo mamirira zvakatoita, ndo vatopo, ndo vatomambo munhu mutapa. I know kuti zita risinyowani kwamuri because makambonzwa zvemutapa investment fund anditi, makatozvinzwa makataura zvakawanda pamusoro pazvo, makati yowe kunogadzirwa chinchi zvinenge zvichiitwa ikoko hazvisi chaiya zvikunogadzirwa corruption, zvinhu zvakawanda zvaitaurwa nevanhu veZimbabwe. But iko zvinezvi kwana king munyowani ndo zvatopo paZimbabwe, kureva kuti motongozvigamuchira futi kuti munenge matone mumwe president. Ameno muri Zimbabwe muneonawo sei nyaya irapa iri paground iyi. Inini zvangu dzimwe dzenyaya dzekuti ndikatanga kuda kunyatsota deep nadzo vanhu vanotanga kuzoti but why iwo uri kunyanya kutaurisa. Dambonzwawo kwamuri mimi munoionawo sei nyaya iyi guys? Tell me in the comment section. Ndakatomirira kutonzwa kuti mukuti chii papa, tionesane.